Makadiko muri yeZimbabwe tiri kusangana pano paSly Media TV nepenyuro yedande mutande yatekeshera. Tinokutendai kusubscribe kwamuri kuita. Tinowanza kuti patakadedzera paya kuti vediwe tiri kukumbirisawo kuti semafamily members ingosubscribe baiwo moclicka notification button. Iro notification button rinonyanya kushanda kana iwewe uine email inenge yakanzi @gmail.com kana uchinzi Sylvester Tapfuma nogona kuti stapfuma@gmail.com wocreata email yako. Izvo zvinozokubatsira kuti ugone kusubscribe. Kusubscribe kwakanakira kuti iwe ndoonoita wekutanga kutumirwa nhume sezvadzinongoita zvichisvika paWhatsApp pako. Unotoona kuti pane message yasani ndaverenga. Ndo zvimwe chetezvo nekuYouTube unongoziva kuti pane program yandisati ndaona. Saka zvakanaka kuti iwo usubscribe. Kana usina email ndo zvandakuudza unongoenda paemail woti pakanzi create email wobva waisa email nefone number yako zvese zvinobva zvaita zvinobva zvagara zvaipapo. Tiri kuno kuGlenora kwatiri kuno nhasi uno tauya kuzokuzivisai kuti dare rasekuru Bunza Mukombe 1 vakanga vachiitira matare vari kuWaterfalls kwenguva yakareba. Iye zvinezvi havasisiri kuWaterfalls, vaakuno kuGlenora ndokwavakushandira handiti. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti pafone number haizi kuchinja, chachinja iadresi. Uyeona sekuru Bunza Mukombe 1 kazhinji kazhinji vaishanda vari kwatingati behind the scenes, vachipa vanhu mishonga yembavha, vachipa vanhu mishonga yegirazi, vachingodaro zvinhu basa richiita richiendeka. Ndo vatauya kuti vazotsinira vega kuzotiudza kuti zviri kufamba sei mukati medare rakuno kuGlenora. Saka nyaya iripo ndeyekuti iye zvinezvi handingagoni kuvataurira zvizhinji zvacho. Hatipindei mudare tiri kuno kuGlenora kuSpaceman. Ukangokwira malifti anouya kuGlenora ukasvika kuSpaceman unenge watopedyo nepamba pavo, wobva wauya wobva wazoshandirwa. Zvakanakawo futi kuti musati mauya kunoku vari kunze kwenyika kana kuti variko moita mavideo call moona kuti sekuru vamuri kushanda navo ndevapi, uyewo mosarudzawo kuti muda kushanda nasekuru. Hapana naBunza Mukombe vaviri, asi vatiri kutaura navo panapa nhasi ndiBunza Mukombe 1. Regai tipinde mudare tinzwe nyaya yavada kutaura kuti ndezvipi zvavakatibatira vari kuno kuGlenora padare nyowani rekuno kuGlenora. Mazvika tiri kukwaziseka sekuru. Aiwa, isu tinofara isu. Aiwa, tinotenda zvikuru. Tiri kuonana mushure menguva yakati kuti tisingaonani. Zvakamira zvakanaka hazvo here? Basa ranga rakamira zvakanaka, pambacho rinobhenda, pambacho ranga risina kumirawo zvakaita sei? Zvakanaka. Aiwa, basa riright, tiripo, hatisisiye basa handiti. Vazukuru vanga vachibvunza kuti ko hatisi kuona sekuru mazuva ano vanobva vanyora nechirungu kuti my favorite sekuru hatisi kuvaona. Bunza Mukombe. Alright. Zvakamira sei? Tauyawo nhasi. Basa redu isusu ranga risina kumira zvakaipa stereki. Asi nekuda kwokuti pakuvamba kwekambani ino yaBunza Mukombe tatana naBunza Mukombe vangani? Tatana naBunza Mukombe 2. Tatana naBunza Mukombe 1 naBunza Mukombe 2. Ava sekuru ava vanga naBunza Mukombe 1. Nevamwe vanozikana nevanhu isu tiri mainterpreter ka. Tiri mainterpreter nevamwe vanozikana nevanhu kuti ndo sekuru Bunza Mukombe. Basa rakaifamba zvakanaka. And up to now rikufamba zvakaita sei? Zvakanaka. Hatisi kushora basa. Basa redu riri right. Asi nyaya iripo ndeyekuti zvikomo zvinopanana chi? Zvinopanana mute. Chokwadi ichocho. Tatana nasekuru vakawanda nevamwe vakatobuda muno vamaizivawo imimi. Nanagogo vakazoenda kunze kunoshanda vamaizivawo imimi. Chokwadi. Tatakaronga gurupu redu rekuti vanhu vabatsire zvakaita sei? Zvakanaka. Rakati kurei. Rakakura. Tatine nganga dzakawanda in short. Tatine nganga dzakaita sei? Dzakawanda. Panzvimbo imwe chete ipapo. Tinotenda. Tatine nganga dzakawanda. Hatingataure nemazita dzimwe kwavari vadotaura nechi? Nemazita. Asi tatina Bunza Mukombe 1 ende Bunza Mukombe 2. Nditika? Sekuru ava rapava nevamwe sekuru vajera kuoneka nevanhu vanori Bunza Mukombe. So zvakatina nasekuru ivavo taishanda basa redu takazosvika pakumira kuisa mavideo nekuda kwa DJ Holly. Ndiye akatimisa kuti tisechi mavideo DJ Holly kuSouth Africa wewe. Nematauriro anga akuitawo takazokwanisa kumira tichida kuongorora tikatsvaga nhamba yevanhu vanga vasina kubatsirwa vane zvinhu zvisina kufamba, vane zvichemo. Hari panapa anga kuti ini zvinhu zvangu ndakabhadhira mari hazvina kubatsirika zvakanaka. Asi dinginira redu hatisi pakutsvaga zvakawanda.
tiri pakuti sekuru awalapa vaitibatsira zvekare pakusupply mishonga yekubata mbavha negrass pakushanda kwedu as interpreter nditi ava ndisekuru Kavhozhwa vanonzi sekuru Kavhozhwa inonzi sekuru Tatenda Kabende ndine Tatenda Kabende wacho tirizvoka ava vanonzi sekuru Kavhozhwa ava vanonzi sekuru Bunza Mukombe 1 vese ndanabunza Mukombe vari vanzi umweya kudaro taibatsirana basa nevamwe vanasekuru vakabuda muno saka vachibatsirana basa kune basa risina kuzoitawo zvakanaka kune vazukuru vasina kubatsirika nyaya yavo haina kufamba zvakaita sei zvakanaka vakatanga kukomborena kuna DJ Holy saka sekuru Bunza Mukombe wenyu vamukuti introduce zvinhu asi kufamba zvakaita sei zvakanaka asi DJ Holy hatina kumbomuti ane problem takatomutenda nekupa vanhu meso kwaaita kuti kana zvinhu zvenyu uku musaende ndio mataurira aita but kwangosiri kuti musaende kuti asingagone basa raigoneka asi sekuru ava itisapurai mishonga yekubirwa kuvanhu vanenge vabirwa veve vakasvika panguva yavakamira kusapuraiwo mishonga yavo atiti sekuru Bunza Mukombe 1 musati sekuru ava sekuru Bunza Mukombe 1 bozi kumberi kufanira kuzoisawo 1 and 2 saka nhasi atitaure nezvekuti sekuru Mukombe 1 vane mishonga yavo yavaitisapurai yekubata mbavha nekuonesa grass zvishuwa panguva yazvaifamba tine vamwe vanasekuru hatingataure nemazita asi kana muda taure togona taura bozi varipo munews ayo hatitaure hedu zvinodare tichienda kumberi takatanga kushoropodzwa naDJ Holy aiwa kweke kukubirwa vanhu vasi kubatsirika zvakanaka ufu chinhamba ufu chiti hatinayo ivi vanhu vasina kubatsirwa zvakanaka vane zvinhu zvisina kudzoka especially vanhu vanga vakabirwa nditi vane zvinhu zvisina kudzoka tanga tinavo up to now vanhu vaya vachiri kuramba vachingofona sekuru zvinhu hazvina kufamba zvinoita sei kusvika tazotaura nasekuru ava tikati no sekuru ndimunosapuraya mishonga yevanhu vanenge vaita sei vabirwa zvinhu zvavo saka chitokumbirawo hedu mudzoke mongouya hatisi kuchinja nhamba phone number hatisi kuita sei hatisimbochinja phone number sekuru ava vakubatsirana basa nasekuru Bunza Mukombe 2 naBunza Mukombe 1 vari kungobatsirana kuti vanhu vaya vakabirwa vaye dzokai mubatsirwo mahara mari yamakabhadhara yakatokwana uya mubatsirwo chi mahara hatisumboda mari vasudowa chi mari yamakatobhadhara iyoyo chero kuna sekuru Bunza Mukombe 2 uya mubatsirwo chi mahara musacheme muri kunze muchiisa nyaya pamanyuzi kuti zvinhu zvedu hazvina kudzoka tati isusu sekuru ava kuzviti uya mubatsirwo mahara sekushanda kwataiita isusu like e.g. tine vhidhiyo rekutangisisa chero kana sekuru Bunza Mukombe zvototo munhu akarapwa aipenga sekuru atomboti pamwe pakatengwa munhu iye akatengwa ainzi pane sekuru vakabatsirwa vanga vakalombera mishonga yavo vaibata hove ivo vaibata hove vakazosvika pakuzopengesa mwana wavo nemishonga yeye handitika mwana weye apengeswa asi takatomubatsira nasekuru Bunza Mukombe 2 inini handolipo pavhidhiyo racho handitika but handisiri kubuda fesi nandiripo ipapo asi munhu yakazotopesera kunorapirwa kuMozambique kuna Mpula nasekuru vatori pano kuti kana mada tovaona vanokwanisa topupura zvishiwa kuti mwana wangu akazopesera kunorapirwa kupi kuMozambique kuna Mpula asi dingindira redu rakari rekuti munhu aite sei apore handitika asi baba vaito mwana wavo aitopenga asi iwo ngakatolomba zvishuwa ungatori muroyi zvechokwadi ndobva vazvibvuma ndakatora ndichiti ndinoda kubata hove apa izvi kungozvitaurira kuti basa harina kutanga manje iye atoripo pano muzukuru wacho togona kumuchedza kana makada anogona kupupura kuti basa rake rakazopererawo kupi ndizvo nai anogona kupupura kuna sekuru sekuru vanotipupurira asekuru nyaya iri kutaurwa iyi hanzi izvo ndimishasha yekubata mbavha ichokwadi hanzi ichokwadi kune vazukuru sekutaura kuri kuita ningiri sekuru Tatenda kuti vazukuru vakambobvisa mari dzavo muri kuzvipira here mimi kuti vazukuru ivavo kana vaine marisitsi avakabhadhara mari kare kare vauye vazobatsirwa vane zvinhu zvisina kudzoka asi vaifungidzira kuti kana tinge taenda kwasekuru Bunza Mukombe zvinhu zvedu zvinobva zvadzoka
aiwa chokwadi chocho ndinospira ngavauye vanhu vane zvinhu zvisina kudzoka vaende vabatsire nezvo ndovabatsire mahara ngavauye ndovabatsire mahara soda mari yavo ndoda kuvabatsira mahara naika aiwa tinotenda saka tichiri ipapapo imimi mune marecords here sekuru tatenda ekuti kana munhu akauya pamwe akarasa receipt ini chaicha ndonetseka nekuchengeta mareceipt angu epeturu anditi asi nyanga achidiwa kubasa ndotomboashaya saka kana munhu iye akarasa receipt munozoita sei kuti muzoti zveshuwa munhu akamboya pano takamubatsira ndezvipi zvamunotanga matarisa kuti muzoti ushu isusu hatina basa nereceipt izvi rumwe vanhu fesi yangu vanoiziva ndiri interplate ava ndisekuru kavozha chero pavhidhio rekutanga varipo nditika ndisekuru kavozha isusu hatina basa nereceipt munhu akauya achitaura ndakabatsirwa pano ndakabhadhira mari yangu anditika ndakabatsirwa anditi asi zvinhu zvangu hazvinodzoka ndo vanhu vatiri kuti isusu hatigone kuvaudza mashandiro yaitika ese asi ngavauye vabatsirwa mahara pasina mari anditi nasekuru ava bunza mukombe 1 and 2 anditika ngavauye vaite se vabatsirwe chatiri kuda isu ndechekuti vanhu vaite se vabatsirwe zvinhu zvavo vabatsirwe zvinhu zvavo zviite se zvidzoke that's why tatozotora vamwe vanhu vakabatsirwa kumashure tati vhidhio redu rekutanga kuti vachiziva chokwadi tine vhidhio ratakaisa rekutanga ranga richiturikirwa nasekuru ava raapa nevamwe vaiturikira ndizvo nai varipo pano vanhu vakarapirwa mwana wavo aita se aipenga nditika up to now andi vangodzoka kumareview tatongovati aiwa hazvina problem varipo pano vanogona kupupura kuti sekuru ava vakasangana nawe kana kuti havanese havana togona kuvashedza so isusu chero sina receipt uya ndonyaya iripa chete isu hasi kuti tapesana kana kuti taparadzana hapasi pane dinginira rani renyu chero kadabunza ngombe 2 kana 1 vese varipo tinongokulinga nditika achazozvipatsanurawo ndiye wake but hazisi pakupatsanurara kana tine gakava kana bopota hatina asi toda kubatsira vanhu zvinhu zvisina kufamba nekuti vamwe vacho tagara tikutenda kumakotsi sei kutaura kwaita DJ Holy aitotaura chokwadi aitaura chokwadi hatimbomuvanza nekuti aida kuti vanhu vabatsirike zvakaita se zvakanaka tichiri patakupfuurira mberi ava vanhu vari kuuya asi vanhu havazi kumira kubirwa izvo zvokutaura kwatiri kuita saka imimi dare renyiri kana mashandira vanhu vamakamboshandira kare vane zvinhu zvisina kudzoka makubva mamira here zvokubatsira vanhu vanenge vabirwa muchandiregerera ndokutaura kwenyu sori mukanya kwakanaka isusu hatimire kubatsira vanhu asi tisingamire kudaro dinginira rangu ndokudzoka kuti pane vanhu vakabatsirwa nezvinhu zvisina kufamba ndo vatiri kumbotanga nawo first asi ava kana vakabirwa zvavo vachidawo togona kuvaita se kuvabatsira asi dinginira redu rambodzoka kumari mwana chaiche akanyora test kuchikoro akatadza panoitwa revision so revision ndo yataita se yatinoda kuita isusu chatiri kuda kuti mhuri yeZimbabwe ipone tisaitenge tikubira vanhu tisatibire vanhu tisimbavha dasati tichibuda nemafesi edu tichitaura nekumba kwatinogara tinotaura nekumba kunogara sekuru avo ndinokuudzai nekumba kwaigara sekuru bunza ngombe 2 ndinokuziva uye musingachinje phone number tisingachinje phone number tichinje bosi takachinja mafoni number takaita ngetikutiza mhosva ava sekuru bunza ngombe avo varapa vanogara pamukumbura chero vanhu handikuudza izvezvi vanotoziva sekuru anogara kupi kumukumbura ndokune ruzevha ravo asi variwo kumozambiki kuna mpula sekuru bunza mukombe 2 vanogara pachiweshe pachaona handitika chero vanonge vachivada munondifonera phone number yavo ndinokusvitsai papapani pavo pachiweshe pachaona ndizvo nai ndinokusvitsai vanhu zvinhu zvisina kufamba chero ikoko ndinoita se ndinokusvitsai pachaona nditika ava vanogara kumukumbura kuchisecha primary school ndokwavanogara sekuru ende vanhu vese zvinhu zvandiri kutaura izvo vachaona mavhidhio nekuziva vanozviziva asi variwo kumozambiki saka chatinoda ndechekuti munhu azikane paanogara handitika kuratidza kuti haazi kutiza asi chaari kutiza ndizvo kana taimboshandira kuwaterfalls muna Malvern Road takabuda hatichitaura ipapo pfuurirai mberi nekutaura kuti makuwanika kupi isusu sofa taakuwanika kunoku taimboshandira muna Malvern Road handitika pahouse number 9/13 house muna Malvern Road kona Prince Williams up to now takazoshifta ikoko kuuya muna kuGrinola A handiti paspecimen pamashops
pano ndo patiri. Ukangosvika paspecimen pamashops watosvika kwatiri. Hatisi kuti tikupatsanurana. Chero kada sekuru bunza ngombe 2 aunoda uchangowaona papi pano. Aiwa pane pazoitawo separation yekuchinjana. Tinongokudzara sekuru vakuzvishandira ava sekuru vakungomira vakadai. Ezima interpreter atikurambire munhu anongoda kushandura naye nekuti une mavidhiyo unenge wakaonawo yaunowatenda iwo. Anditika asi isusu dinginira redu ndire kuda kokuti vanhu vakabatsirwa zvinhu zvisina kufamba mira yekunyunyuta nekugunun'una chatiri kuda kuti mhuri yeZimbabwe batsirwe tolega kusungisana kuenda kumapurisa kuenda kupi ukada kuendawo hatikurambidzi unoenda hako asi isusu toda kuti kana usine zvinhu zvawakabatsirwa zvisina kufamba zvakanaka wouya ubatsirwa. Zvakafanana neni ndiri panapa ndikutsvukira interpreter ini ndiri ng'anga ng'anga chaichai asi ng'anga wangu ini handipfeke ngundu kana chii mhepo yangu inongogara iripo zvokuti kana sekuru vakatotaura nyaya yataura avarapa ndogona kutowataurira inini chero kanonoka kutaura mudzimu wawo handizivo kuti unenge wakamira wose handitika asi nogona kutokuudzai chimwe chinhu chekuti inini mashandiro andoita nasekuru ava kana mashandiro andoita nasekuru Bunza Mungombetu akatosiyana zvokuti chero ukashanda vega unotoona kuti pane zvakasiyana pane zvatosiyana ende zvinotosiyana shuwa nekuda kuti ndine mhepo itoriwo pandiri isina basa nekupfeka ngundu inongozvionera sezvazviri. Handitika chimbomirai kundionera nhasi asina kuonerwa handimundidzvisisa ndogona kungotaura but chinhu chandinoita ndechekuda kokuti mhepo yangu ndakada kuti iwe inofanira kushedzwa nevedzinza rekwangu. Zvakafanana mukuona vanhu vanoputa bute asi havamboshedze matare vanhu vaive vatori nemidzimu itori pavari asi vanosvuta bute asi chikumutuma kusvuta bute hachizivi asi munhu yandokubatsira akatokora matira yewe zvinotoita zvakanaka zvakafanana nini ndiri kuchipostori ndonamata cheche AFM ini ndiri panapa ndinobata munhu pamusoro rotonamatira munhu achitopora asi ndine chivanhu chiri pandiri zvinodzoka zvondinetsa kuti ndizopinda musocial media ndishandire vanhu ndakamirira pakuti ndiri kuchipostori nekuchivanhu nekuda kuti ndakanamata nemuzita raJesu kunamatira munhu atopora ngunzisa kutopora chako chako munhu achitopora but ndakaavoida zvese zvindakati nasekuru chimboshandai ndatsvai mukuona patakatanga basa takafoma vanhu vakawanda takati wemubate basa iri chero ndisikagona kuvataura nemazita wemuite basa iri handitika mune mwaive nespeciality yake ipapo hatitoda kuchinja nhamba zvekuti toda kutiza vanhu nekuti takachinja nhamba tikaita kuda kutiza vanhu zvinozoita isusu tachinja nhamba nokuda kutiza vanhu nekuti vamwe vanhu nhamba yatichaisa vachatadza kuzoiziva asi mumwe munhu akatosevha nhamba kuti ini ndinobatsirwa pakati ende isusu kana akafona tinotomudza nasekuru vangani vaviri atimbomunzvenge vaviri anabudza mukombe vangani vaviri iwo kuda vapi vacho chaivo ipapo ndopajekesa ipapo handimbomzvenga ipapo apo tinofunga tapataura sterei taakuda kuenda mberi saka dare rineri mukureva kuti riri kungobatsira mbavha here asekuru sekuru nyaya yakwamuri asekuru ndauya kwamuri vazukuru vari kunetseka kunzoko vane madzudzo vane zvakawanda zviri kuvanetsa mukati meupenyu hwavo kunze kwembavha nyaya yembavha yatanzwa ndezvipi zvimwe zvekuti vazukuru vanofanira kuridza runhare kuna maneja kana kuti kuna kavhozho vachiti ini ndine dambudziko rakati ndouya here kuzobatsirwa zvamunobatsirawo imimi impano ndinithandiza zvamatereko dzafiti mune muchiturikira kaimozichaturikira kawani asokomezeka mufebia ngabwere nambwala na shuka na BP na siki ana zvizinji ana sekundobatsira vanhu vanonetsekana nenyaya dzekuroyiwa mumusha nezvimwe zvatatobatsirana tichiti nasekuru tatobatsirana kana kwanza kuenda kwakati tatobatsirana ipapo nenyaya dzeuroyi nedzekurwara kensa ndinorapa chirwere chekudonha fari ndinorapa siki chirwere chepabonde ndinorapa ndizvonai vanhu vanotumira vamwe mamhepo vanhu vakaromba ndinobvisa urombo iwowo kuti vanhu mugarisane zvakanaka ndizvonaika then tapedza ipapo ndinoonesa zvekare girazi ende ndiri ndini ndaitotumira mishonga yegirazi pano kuti girazi rifambe zvakanaka nditike ndichitobatsiridza kuti zvinhu zvitese zvifambe nditika saka zvese zvezvo ndinobatsira nevanhu vari kuroyiwa magobhekti center ndinoita.
Saka zvese zvose ndoita zvakawanda zvizhinji atingazvipedze bo zvakawandisa kurapa kensa siki vanhu vanorwara zvirwere zvekudonha ndizvonaika vakabirwa zvese havasi pambavha chete asi pambavha vapataurira kuti kune vakashandirwa pane zvinhu zvisina kudzoka vauya kuzopedzisa sekuwirirana kwanga takaita pakushanda kwedu nekuti munhu angona kufungudza raishandwa nasekuru Budzangombe 2 chete asi anga sakabatsirwa naBudzangombe chete vaibatsira nasekuru Budzangombe 1 and 2 ndizvo nevamwewo vanga vasakatoshandisa zita rekuti Budzangombe vasiri kutokwanisa kutaura nemazita avo asi musocial media varipo asi ukatarisa musocial media ndoona kuti munhu aishanda muBudzangombe zvinotooneka nemavideos ande zvakafanana ndakazonzi ndanganga mangwana munhu andingoona waimboshanda kuna Budzangombe 1 and 2 Alright, tichipedzisa hurukuro yedu yanhasi inei. Isusuwo tagara tino vanhu vanouya kwatiri vachitsvaga vaine urwere hwavainawo. Pazvirwere zvamataura zvese izvi nematambudziko amataura ese, asi vanhu ivava vanenge vasina mari. Munovatambirawo here tikauya navo kubva kuSly Media, vanhu vanenge vaine zvinenge zviri kuvanetsa muupenyu asi havana mari, asi vanoda kuti muvashandire vachibuda pachivhitivhiti. Ini ndinotambira vanhu ivavo, ndinovada vanhu ivavo nekuti kuna vamwe vanhu vanorarama muupenyu ane urwere asi haana mari. Mari haana, ndombatsira mahara, ndombatsira. Anozoitawo chapupu kuwamwara kuti inasitori nawo mari bandakatobatsirwa ikoko ndisina kana mari yacho. Ndairwara ndairwara asi ndakazobatsirwa nasekuru Budzangombe 1 handitika asi ini ndakatozopora. Ndatsaimuona kuti ndambochinja dare dore ndo zvamunoziva izvi matarendi iyo yana hapana chachinja. Tinotenda. Aiwa pakanaka hameno kana muine zvimwe zvamuda kuudzira inda mibvunzo yangu yapera. Pane zvimwe zvamuda kuzivisa tiyemba vatapedza hameno sekuru kafochi mune mashoko. Ndiri mashoko kutenda sekuru Budzangombe 1 zvinhu zvasafamba zvakanaka kumatare edu ayaya kuti mishonga yegrazi vanga vasatitupe kuno nemishonga yekwembavha yanga isaoneke kuno nenyaya kuti chaivarwadza kuti vaiti vakatumira mishonga yacho sekuru Budzangombe 2 vange vakuita kusashandisa mishonga yacho zvakanaka nemafambiro vanga vakuita sei ndo zvanga zvangova kuti vazukuru matara avanenge vapirwa mishonga vaisafambe zvakanaka. Saka ini ndinotenda kuti kwakaita sekuru Budzangombe 1 kuti mishonga yese ingava yesiki ingava kurwara ingava matambudziko ese mazhinji kuuya kwavaita tinozvitenda kuti vanga vauye vazukuru vabatsirwe nokuti ndivo varidzi mishonga yaita se yavaibva nekuMozambique yanetorwe kuichiuya kuno. Saka ini ndinozvitenda aiwa zvakanaka sekuru Budzangombe 1 zvavamunomu Harare aiwa zvinhu zvakanaka kuti zvinhu zvifambe zvakanaka ese vazukuru vai vanga vasina kupedzerwa zvinhu zvavo vane kunyunyuta aiwa ngavauye vabatsirwa nasekuru Budzangombe 1 tinotenda ndo vane mishonga yese iyoyo vakauya neimwe vakawedzera zvakare. Aiwa tinotendawo ipapo semuzukuru wangu andataurayo kana mada tauya anogona kuuya handitika muzukuru wangu akambobatsira pekuti anga arapira mwana wake kupenga muda tapupura anopupura patingazoti pamwe maminutes anozowandisa kuti video litese but hazvina problem hazvo. So chinja ndingangotenda ini ndichokungotenda kubatana kwanasekuru vangu kuti maita zvakanaka amuna kuregera mhuri yeZimbabwe izvi zviita zvinhu zvavo mavhidhiyo tikukupai yavo vachiita basa tikukupa nada Zimbabwe basa nanangu ari kuSouth Africa ari kuUK ari kuMozambique kumeneko mbabwere hanzi haisi kuti Zimbabwe chete vari kuSouth Africa vari kuUK vari kuMozambique ikoko futi nditeverei ndavapo muno muZimbabwe kuzomirira kutsigira kushorwa kwezita rekunzi Bunza Mukombe hatisoda kuti zita rishorwe handitika toda kurifambisa sezvazviri sekurangana kwanga takaita ndizvonaika. So ndinokutendai nekuda kwokuti vanhu vese vakasara zvichemo kuna DJ Holy vakataura zvavakataura DJ Holy hatisi kumushora ba chaitaura ichokwadi nditika tinotomutenda nokupa vanhu njere kwaakaita asi isusu takupindura nhasi DJ Holy tichiti vanhu vako vakataura vachiti zvinhu zvavo zvina kufamba tokumbirawo wauye muno kana vasina kubatsirika wozoti shoropodza zvekare hatisi kukurambidza kuti shoropodza. Aiwa tinotenda maita basa tikuda mhinduro kona DJ Holy ndo watapindura nhasi kunyanya akati zvinhu anasekuru Budzangombe fake achiti exposed so ana kuzara anasekuru Budzangombe wangani
itu saka takumupindura nhasi tichiti aiwa mhinduro yako tanayo hatingashore bato reSerai Media isusu toda kuti basa uono reSerai Media inoita basa yakupindura nhasi Serai Media nditika tichikutenda isusu kuti aiwa basa ngarienderere mberi tinokutendai sekuru ndivava chero kanzi wasvika sekuru Bunzangombe wasipo vawandirwa vaenda kwavaenda kana kuti vachazodzoka muno kana kuti vachaita sei isofa vane kwavariwo ndizvo nai tinongokutendai tingatishandidzeni zvakaita zvakanaka chero muno tungodatana sekuru vashandidzane zvakanaka nevamwe vakazobuda vaiva tatovada futi apo tinoona kuti tichatowedzera vamwe ana sekuru kuti basa rifambe zvakanaka nditika aiwa tinotenda maita basa